Violet, Mbiri, Blessing. Tana mire nyaya vambele penyu. Nyaya ndiye kufeka chifeko changu, chandaka shaiwa. Yane mbunza hako chitupane mare dare, utara zuzondi Violet Gria, utara kuna Blessing Mbiri. Tanga mandi taura. Bawa kembali dah. Si tahu, sekarang tu tahu sura faham sih. Ini nak tuan diri paham siapa musuh. Mubal tu murang orang ini mungkin sihir. Dino kesan cecia supaya kurang. Tak kesan cecia supaya kurang. Muda kasih yang minyak. Muih pun mahu kasih aku. Neskin tadi yang tak aisha. Tak aisha yang nak pergi zaman zua fo. Tak kesan food. Tak pun dah siap. Pindah anggur yutin. Nikah skin tadi. Muih pun dah karu ania. Kita simba firu pun dibina ini bagus. Tak pergi zaman sondo mai. Tak pergi zaman sondo mai. Di bawah pelu papa. Dakatin diri musuh pun datang mira saya sosis. Warma aku akan garap materis. Bapa aku akan fikir short. Rapara purita. Dan diram biru lori masat sat. Madam madam kami terus anda kata ah apa bade. Anak nak tahu. Baca tigari gari. Anda ziarah mana orang yang kaya yang hidup indah kau buat. Baca yang kamu dompet kita zaman pas. Tahu pas. Menurut semua saya pun setaling kau kaya. Pane materis, pane sebuan tigari pane materis. Ini dah keram, semua nak angkat kita ganyaan, ya di bandar tu garap beli. Bapa orang buat telefon macam ni, sana ni muno orang ni sana ni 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 mana? Ia okey aku akan beli, aku budak ni. Istrija, ikat. Tapi nanti fuzi ah, akan jual fuzi. Ufar, di bandar tu kira gumba bandar tu orang buang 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 buat pun orang mesti buang. Mula dua ni buru garap murni ni bukshai. Di nama bapa. Baca juga kumbang. Di sini bosku kumbang. Kalau benda pindah macam mana? Benda mudah itu. Kalau benda empat, anak gom sih sih lah. Jika guru barang kalau orang fikir iri, anak guru cakap guru baru nak up. Jika tiri melurai mila guru ini. Masa sahaja kata umno, masa sahaja kata. Lagam di sini sahaja umno mesarai mili. Anu baca baca naga tuan ini empat. Iwa murum aku kena cuci suara saya. Murum aku kena cuci suara saya siapa? Anu guru cakap cuci ni, cuci take. Jika tu kan jom pisah guru barang. Aku cintakan saya. Muda aku muka jawabkan gasip. Muka jawab saya cuma bau ya saja sengaja ni murum ada tak shopping dalam show. Bandam zigzag kita semua video. Bro kalau murum aku rasa kau nak fikir ni murum aku. Waktu mana aku pergi rasa benda aku apa. Muka jawab saya cakap jenis sih. Rangku rasa kau tinggal rasa kau fikir. Amin utara kau nak pergi. Dalam dia itu. Dikata muka jawab aku rasa. Sekarang dah punya aku cakap. Dikata mana punya aku cakap. Punya aku ini. Muka jawab saya dah fanda semua. Dikata itu, mungkin mahu kita jangan jual gambar dulu, apa cinta kita nunggu aku gombal. Kita mungkin nunggu aku gombal sendiri, aku yang lucu, kita lucu, kita nunggu aku gombal. Ciri dia, so kita sih jom aku pamer kasih ini, pamer kasih cor, warga itu masuk, awak nak kunci. Warga sudah tinggal aku tu, musuh awak jodoh, mana tu tinggal aku, fanda tu fikir informatik. Tak aku kan saya kufra, buru barang, aku tinggal buru barang ke, pada fura buru barang, pada pindah gombal, muka jual kita orang ke 5 minit sahaja tu, kan nak cor naik. Pada ini aku rufu, dah coba aku rufu dengan kamu dari zaman kajuaju. Dengan si, nuna aku ingat cakup cakup aku tiba ingat cakup zodi. Waktu si bro berharap aku akan nunggu baik sekarang cukup bom. Pada tak tak zaku iriran. Bukankahnya event di sekolah kuah siwin. Tapi di sekolah siwin kuah di sabu. Kuya anak murah awal. Murah mana anak kuya? Aku baca cuma kat sekadar anak kuih. Lohnya yang bom. Right. Do zinguta uwa blessing. I'm sorry, sir. Isabu zinguya dari niuti zilba chini ndoa katundo zora. Exhibition dunia. Right, chagati kai pa kundeje kutubitwa zige kutendeje au. Shinchakanga chana mungu na mayo na nimkato mungu. Ndio. Ndio wakano. Ini sepa bawa bawa pande umirabu. Ndakapo ndaiko. Shukuti kupasi soko kwa utau. Wakanda itambi chini mau. Sebenarnya waktu masa kerana naik wangat B, cincu aku fikir cakap faham ni cakap mungkin kata ayo, boleh ambil aku orang ni. Lagi kata ah, alright, mirai mulu sejarah nana. Kata orang ini, kalau cincu awak ini, awak pun isis, betul. Dengan muka zaji zoya bawa cakap zaji, muka zaji zoya, mai dina baru punca panis zoya, takkan muka awak, betul.
ngati saka wadi chingwaudza chokwadi kuti chinhu wakadi wakamira zvipere handidi pasina mazuva ava ndobva wakati ayo ndipei chinhu chacho handidi ndipise hangu mazuva asi anoziva madongero neumbo hwese arinaye ndiyo witinesi yangu mukadzi wacho ari ngauye madirakanongwa pai kugomba kugomba kumatanga edu tiri vavakidzanisa kano kugomba kugomba rakaita rinhutinakwaiogo chingori chigomba taura tidzo munonzi ane zita munonzi ane zita taura chokwadi iwe nekuti tika ukanyepera dani nyaya inosara yakwaotaura chokwadi chakaite zvakaite kuti vakaupa here ndiwakanhonga here nekuti unenge wakupidzwa munyaya isiri yangu taura chokwadi pamberi pamama ini ndakanhonga skintit ndichiperekedzawo muvakidzani wedati ogara naye kwachibato ndakava ndakamuperekedza handina chandakaonawo sezvo tati utaura nyaya pandanga ndakudzoka ndichipfuura nepagomba patinonhonga matsotso padhuze nedanga ndichibva ndaona ichi chitonge chijira ndichibva ndati a ko ndiani kuvarasa hemba ko ndati arisa vandaona iri skintit pane mukadzi aitengesa maskintit iwavo otowana chinhu vakadini vakatochengewa maskintit ndichibva ndanhonga skintit yai kwandaenda nayo kumba kwandati babinjo ini ndanhonga skintit kugomba kwedu hazizoti ndiyanakarasi panapa mashops atoizi pane vanhu vavo vanga rudi vanga rikushanjira kugomba kwedu zvikanzi a koko zvine problem yei wacha hako haina problem kana paine chiripo tichaona kuti pane chiripo kobva tatora skintit vadai wacha kwandainanikapawai hapana akaipfeka ndichibva ndabuda kwanga kurudiwa kwandandikudiwa kunyahuko kwakuine mwana wasisi wangu wanga ndiruoa ndichibva ndaenda kunyahuko ikweko kwandadzoka pandakadzoka maidhina wakandidedza wakati maibhicho haipara zvikanzi a ndaona murumenyu akapfeka chi skintit yavo skintit yavo makaitora akandibvunza kuti makatenga skintit yakaita sei kuna maicris ngati ndakatenga skintit yebrown vandavafugurira ndozvaukandibvunza ukati a ko ndakaona shasha yekumba kwenyu yakadini yakapfeka skintit yavo ini semunhu angarudzika bhasi hana kuziva kuti skintit yakutaura ndeiyo yandakanonga ndichibva ndamira nguva kuvatanga kusevha makastomaedina pawakati skintit yanga yakapfekwa nemurume akanga akapfeka skintit yangu ini ndakaudza ndakavapindura ndikati wakati anziwa tenga skintit yakaita sei kuna maicris ndibva ndautaa skintit yandakatenga ndeyebrown zvikanzi ndibva ndavafugurira skinti yandaa ndakapfeka vaona skintit zvikanzi a ndakaona murume wangu akadini akapfeka skintit yavo ndikati a inini handisi kudini handisi kuziva skintit yamurudini yamuri kutaura ndichibva ndaenda kumba ndasvika kumba vandati pababhijo maidhina wuri tanzizona mama akapfeka skintit yavo ndeipi zvikanzi iyi yawakanhonga skintit yawakanhonga kumba ndoyawakuti chi iskintit yavo wachibva wandidedza ndapendawo network vondaenda following day racho vondaenda zvikanzi maibhijo skintit yangu maita madii neskintit yangu makaitora pai taura hini chokwadi chenyu kuti skintit yangu makaitora pai nekuti zvinhu zvangu zvanga zviri kubhathroom ndikati maidhina skintit iyi ndakainhonga kugomba pamakandibvunza handina kuziva kuti ndiyo skintit yamuri kubvunza nekuti makataura kuti pane mawara epingi here negeth neblue handisi kunyatsoziva kuti ndiyo here vandaenda ndakudzoka ndakadzoka ndikadarika second dave wandidedza futi zvikanzi maibhijo hunzai skintit yavo ndikuda kuzvipisa ndinyarira hangu nokuti utaura kurunetsa ini ndivonda mangwana acho vandatora skintit kobva ndawapa handagomira kana mazuva musi wawataura nhasi mangwana acho ndichibva ndatoitakura vandaenda nayo ndikati ai iskintit yenyu yamurichi iskintit yenyu vandamira senzaunguva tauda kupisa ndakamira zveshuwa zve5 minutes dzakatodarika ndakamira vachibva vatora skintit vapinda nayo mumba vapinda nayo mumba hapana chaukati vangoti bo haona chaukambotaura ini vandafuratirawo vandadii vandadzokera kumba
Chibutanga mnumbo pfekira here mabhugwa nemunhu. Masangana, or departed the tidy and all in a room or a cup of one room walk. You got a meter and dragon as a number. I walk and don't go there of the way. Nagadera would see in any skin that maskin that I anger I take a swag at Wanda. The moon I take a saga go down Fana Fana. And no sort in door at your own to tell me. But you can be to go over to win it is skin tidy, Yogadi, Yogadi Tora. Ukando nonga ukando pa geza, ende agarasu. Sebu zia kwe Jesus bruba mkati ukariona agarasu. Pacho anjedu unofunga chiche kutanga. Unataka wao anashana kambofunga. Bado wakatora mwe wako wakasinukukandi. Jo kwenda undori geza. Giza, Murumo, would look to a wobbly pig. Then you look to my old Italian woman of Iowa. Each of what you do, I go with the Nonga, no figure and a map. And the pink for that net. Lazi, guru, fayale tambo tara ya kuti, wakafunzwa ke kutanga, wakati mrumo katara kuti, ah, bruga nataka fika ya nataka piwene mkato. Mamazo una nabu wakafunzwa kuti, bruga rane mrumo wako, ndungu wakampa ya mkata andisi sifu. Pati wazupi mkwa futi kwa wako, ukati, nataka andisi sifu, ni kuti, andina kufungizira kuti, ndura nataka nunga rekugomba. But si wano wanufikira na mabrugwa. Mkarewa wato dayo, mrumu wangu, amu karajifika mabrugwa wangu. Havana problem. Neuti, iyo nengiriti skin tight yako. Neurozi siyazi kutuwa kutu makara mshifiki zana. Wakati udaiwa, msana shami mrumu wangu, ma skin tight yako wanufiki. Ipa, naisa kwa sababu namba kwa njia hiyo wangu tu zile na huo kana kwa nunga ra ni usawa kato namba kwa sababu kwa sababu namba sio ukura ya kumsofu kina pana sana nzo na wachitawa bati makasha wa matete ni kairi muga mwa naisa kafika na mwana. I want to change the next door. I need a roof.
kozeta ground pana pale kune wana wakagara kumutuo andeti ne kune kwa watora kugomba kwao kuti ringa kune mumba umu rozo buda apa rozo baba rozo enda rofly kana iri mepo yake kuenda kugomba adati muti woleo kamambo nyairipo ngechokwadi wakaita wakazvionera wega zvadaro chokwadi chacho ngechekutoti baba wana mai vanongo baba nemurume ukaona akapfeka bhuku anechikadzi hazvinonyadzisa kupfeka bhuku anechikadzi zvinoreva waya wanoshereketa nemushonga wemutombobo vanoita zvipi ndo anopfeka zvinhu zvavakadzi woti zvakabhubuda mumwe aingotora achingoshayikwa achizoonekwa akaungana ivakadzi wese saka uyu murume anoita ane zvemushonga anoita zvekubobobo saka mukadzi wacho akuda kukavha murume kutoti hatinopfekedzana haungatori zvinonga zvanhongwa zvemukati hazvipfeki saka ndinoona kutoti akazviita nyore iwo ngoti ndo wakandotora vanoramba vachinoti nzee vabva kugeza iwo ti nzee woenda kundotora vachienda nazvo saka ungaite mbiri yekutora mabhurugwa evakadzi muchindopfeka aiwa uroi matimakashaya zvinhu zvitatu pamusoro imambo wangu ndisingazivi mukadzi mukudare kwatantii akati ndakagesa bhurugwa neko uyu mukadzi kudare kwatantii akati ndakagesa bhurugwa nechinyi nebute handisi kuti zvinorevi apana akuzvitau ndizvo here vakarigeza nebute ndini ndakadaro ndikati chinhu chidai warasa asi kana kutire zvinani pamwe chakashereketerwa wati chakasimba gesao ndini ndakadaro iwewe chinhu chakaraswa skin tight iwe ndoya unomhanya kundopfeka chikonzero chawakapfekera chii saka mira handina kupfeka nemaoni kana kuziva kuti ndechavo ndakatongoti sechinhu chachiri mumba pandapfeka pandatopfega ndendechi pandotandarira pabhawabhawa andatangaari kuti iwe pawakatiokuona wakabva wavharidzira aiyo handina kudaro ava wakandidaidza mukicheni mavo havana kundibata hatidi kunyeka handitore doro rangu wabva wanditengesera andapinda mukicheni mao kandidaidza ndiyo yapana chinhu chawakapfeka chakafanana nechangu ini ndikati kana chiri chenyu mirai muchazotaura nai namai mwana kana vachinge waura vatawirirana ipapo kwakutotanga kutongoseka takadaro ava pawakazosvika ndo pawakatanga kudaudza chinhu tiri kuti nyaya dzaizvo ndechekuti vanga geze bhurukwa nebute bhurukwa rinoita dhora bute rinoita dhora wotadza kundotenga pendi yedhora wotenga kunzi rekugeza pendi yekunonga kune mbavha dzanga dzichifamba dzichitorera vanhu mudzimba sondo rapera dzakabatwa dziri nhatu padzanga dzaa kutsunwa nevakomana kusaidi dzakataura tikati tinotanga tasvika pamba totsvaka pamba patinenge tichida kuzouya
tikangogona kuwana bhurugwa remukadzi weipapo finish tinouya takapfeka bhurugwa remukadzi weipapo toita zvese zvatinoda Saka pakati pezvinhu zviri zvekuti imba havayo yenenge ichida kufamba ichiita zvaitaurwa nani urombwa nomupari ndohwacho urombwa tinoda kuti mubve paari nekuti ipapo akatoshereketa kana kuti aitorava nemburuvo sindao mai vari vepashopu saka paaitomwa doro iyo vanenge vachitodi mbuvu atoshanda anenge aine mbuvu ndo zvinoita mivanhu vane mbuvu vanotora mabhurugwa evakadzi vosherekita navo so that pavanoenda pashopu apa achivaona everyday pashopu achiti daendarana nemukadziuyu daendarana nemukadziuyu kusvika otora mabhurugwa rake manje opfeka kuti ashandise chii mishonga yake uye mabhurugwa akashayika akawanda i4 ndisingakanganisi ndinokumbira kubhuga wako murudziki munhu mukadzi wake warudziniwa mukadzi aazvizivi mukadzi angoshandiswa kuda pakafa munhu mukadzi anongodi akushandiswa kuti murume wangu anganyari ndonyara rakoasi mubvunzira iwa ndingakuda nabhosi mukadzi wakuti gomba gomba munobva kupi muchakaini bocha nesine murumeni nekuti mukadzi anenge akutya kuti akasasaidirana nababa kana kubika nyaya kuti indoti izvozvizvi ndiye atopuhwa nyaya totambira nyaya isiri yake bhurugwa iroro haatomborizii haana kutomborinhonga haana kana kudi haana zvaakamboita pabhurugwa iroro izvozvi zvikumba akatinga akutuka kuti koyo vaipfeke vaitorerei mabhurugwa evakadzi akatomutuka ndimunye makore ese masure vanoyanikira muzvizvo zvotitanga kushaika ipopa isi titorwa nemikuvadzi yavo yavangotora zvozvokuvaa ndio akabva ende dai riri 1 taiti rakapepereswa nemhepo asi mabhurugwa akawanda akadii akatotorwa zvichireva kuti uyu anga ari munhu anga achitogara achitotora achitaimira achitora achitaimira kuzvitsvaga mabhurugwa evakadzi kuti mishonga yako madivisi chii mbumbumbu ndomboenda hatisi kuziva kuti mambo mumbiruyu kwemunere aende kwamutambaa akabva kwamutambaa right ngatiende tipoona kuti mabhurugwa haana kushereketwa here vati unoda kuti pane chii anotaa
And I shall now, Nana must be eating his knowledge.
ndaito shanda wapani singa chitu sekutona kwa data kaita asi ndakazo kiswa ni wani nukuta kwa mwini asi ndi lecha ndi na shanda ana mjumbiche wa asi nyea zizo zizi zibi izo zizaya hizo za kupika mea chalo shwa hii pekira mpuko ucha kemari haiwa kwete ika kizo kwete singa awana mubele amuna mubele Neji, good. I want to do more grammar. Only but. I shall know by two cities. She put my power to succeed. Why to shun the way to shun? Why to the sherry? Why change it up, madam? Why change it up, Musha? Azaka kuti mowe mope wako kwaaka ba kuna chini kunoita sei mani unocheketa muzungu unocheketa zvese nemuruma kutora maitwa kana kuzodale wakaenda nemuruma chito sei iyo tupi dzamla sa mope 80 dzai baba pipa Judgment, you know, that will pay by CEO. Wait a payment plan. Yes. Okay. Do you want to see you? What do you say in Zera? I got default. I want to talk. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Wachimire mtongo wacho uturiko kwa mtongo wemo kuti ndozo chazo tarisira kutsosika mushure mekuzvirapisa nemakosti sekumangara nemakosti sezvino nekuti kurapwa
awana kuna kushaiwa badina uhere kuzokula na kugara kupi tinogara kumba kupi mba bambuye mama kupi kwa machimba village kwa village ndio kwa shirwa kwa shigiro mba za village kwa shigiro kwa shigiro kwa shigiro pamba baba pataka berekeo pambuye pamai pamai wao Naona baba. Baba wacha. Tanguo na mkwe. Sorry mamu. Misi tunu mbura kona umwati bura ushanja kana ukanya shidina. Kana kutema uni. Ndizozo. Kana kuita lime basa. Ah, ndo sasa kudoka tiri kusika. Asi tiri kuti ibimi. Tomi na hizo zwe hele na kutu kutoshangira. Asa tulanguwa refu. Imaka ngodaro. Tumpa nguwa ya kuno shandira asi mimi marafa Ndoza tu utawa Nga shandiri wa hake Uyungaanyo shandiri Isusu warume watu Tichamu rapisa Andini Ndini mbuzi ni hatu tabia to taga Asi uyu mupe mtongo waka kodzera Ndo mviso so Ndo mviso so Ndo mviso so Acha mviso so I'm sorry ma Ndini mbuzi ma watu Mkazu Mtongo wenyu tuna utangira alikuti alikushaya andanushaya isu sitazamo kutsvaga kuti nkwadzara asi panguva iyoyo tirikumbirawo kuti iye nemukadzi wake vasatambirawo bado nemuchawa Right, iwewe mombe mbiri Wani yuli mama yao, wani yudari. Nebu zina hatu izo. Kone 130. Yeo mwezi wega wega. Tinota nisira kuti kumbo jisa $50. Nanga mwezi uno ye. Towards payment. Yeze ini ngiri mari. Calculator mwembe mbili. 700. Mbuzi, mbuzi natu, 120. Ugeni, iyo chukwere ti 130. 130. 950. Saka, mwezi wega wega, kutanga kupira kwa September kuno, ojitondo cha kamaricho. Ni mwajibiza $50, kushikachi chukwere chafu tapia. Ando azizuzi. Ndiyo chibisira kuna padari pana. Mwachida ito wachu ya tura mani yao kwa hupinda mtaonu. Masa iti mamboste kwa hali kwa hatu ya mtaonu wazo kore. Andi. Saka utaka kwenye zuno. Oto ndo ura watu washandira mani hiyo. Chikwere tijio chikwere. Uwe mishonga ya kuhorasi. Rai. Kisi mkaitenu.